Hi guys, welcome to T Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Ketty Masomera achinyomba Titi achiti she was supposed to apologize. Kwete zvakatiitira. See full video. Ketty, no, me, I can't do that. I don't want to like what I choose to do. I chose to forgive him. Why? Because I don't want to block my blessings. I choose to forgive her. After yesterday, but it doesn't mean you could go and say, hey, go fuck that shit. At this point, I should. And that's why I need after the one man. Not to put the house of Margata. We need to come to a point by people understand we are forgiven here and we are moving forward with life. But at the end of the day, I'm thinking, where does he go from there? Whereby Makatala the Ake, meaning that my market in Israel, she could have come through. Neflu Yahweh, she needed to show up. Don't know she needs to start talking to real people. She had a moment, Nezuro. Time it didn't come to the Nezuro, not that I want that. Me too. Me too. This is my condition because I'm dealing with my consequences. She had the moment we are not doing that, guys. She had the moment to come and say, Mari, but the pride you had Hansi Mira, Hansi Ketty Muswa, Unosuranaka, I, Ameno Ketty Loveness, Mungwari. I know who is the owner of this ghost because this ghost always call me and tell me the same ghost eating me okay if I'm not mistaken. How many years now? At the end of the day. But people they are not getting a point. Kana nchiti ndamuregerera zvirevi kuti ndakusaiti kwake kana idhodhi hure ibora ngoma ane zemo haana kukwana but kana nchiti ndamuregera ndikura kuti mumwoyo mangu I've loosened up zvandakanga ndakasunga kuti takaenda but it doesn't munhu uyo haasi remorseful nezuro aive nechanzi imagine kuti anokoshesa kunzi celebrity nemapikicha nevanhu no iwe if it was me if I didn't see my children for 2-3 months first thing yandaita priority paper was Kylie Kade and Brendan Dominic moment yetime navo ndichivasimbisa mwana ari kunyora form 4 obvious zvaaffecta mwana. Ketty, let me tell you something about yesterday. Munhu uyo haakwanisi kuti sorry kuvanhu vakabira mari achiziva kuti akabayo anokwanisa kuti ndakudzokera kujeri. Trust me, munhu uyo achidzoka samazi ari kudzoka achingoti kujeri kwaive kwavanhu ndakadzoka. Pane statement yandakanzwa achiti jeri nderevanhu wakaita ipapo ndopandakati ari kurwadziwa here nevana vake vakamira. But at the end of the day, I'm speaking more of the kids. Ndine vana guys, ketune vana. Inini unoziva, let me tell you, let's go back kunyaya pane kabri unondiziva kaini mafungiro angu iwe unondiziva for long. Ndikati maybe ndikataure naKetty titeka drive nekupoteka zvimabhegi zvishoma but ndobva ndazogaya kuti ndikatabatika munhu akanowinga munhu aka kanomuka kuti tuka mangwana futi kuti tukira kuti takazviitire isusu tetaita nemwoyo wese handiti kobva kamuka kuita live yako kuti tukira mabhegi wayo kuti takamatengerei. I can only decide in my heart to free myself to say, God, I have decided to loosen up this anger that I have with this person. Not to put on the stand around and don't think I'm a big fuck that shit, never. And don't think I'm a big and I'm a big. Kune MK, kune. But never ever, not me. That's not my big,
Because at the end of the day, Summers, what about the victims? Vanotete Mildred vakatorwa mari nemunhu achivatendai kujeri. Inini I feel bad as a human being, semunhu wakabereka, semunhu wechikadzi, semunhu aitamba naye. I felt bad pandamuona achiti ndakudzokera kujeri, achibata mwana wake achita sakuda kuchema. Ndaona kaili pana Titi pepe. But it doesn't mean kuti I cease fire. No, anongo cease fire. Hakuna shau. Bad, ndaifila. Kurwadziwa ndarwadziwa. But ndaona kuti still, why are you still not able to say, guys, ndiregererei? And it's okay, I miss my children. Unozata igona kungoita that thing emoti, guys, I miss my children. Vanhu vari kundisungisa ndokumbira muchimira hona ititi uyu. Urikondile, sikutaura izvi zvanzi jeri ndine vanhu vamba efenega ngeni kumecha national property of the Zimbabwean Association of Nezuro was a moment yekuti dai ndiri lafu ini ndakabuda mujeri. I'm leaving you here to talk to people. I'm going to Wiwi. Go ahead. I want